Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare, right? Tune nyaya ya Bellarmine Chatunga Mugabe iri kunetsa. Ndiri kuona kuti kuna vanhu vakawanda vari kutarisa zvinhu zvakasiyana siyana ende vanhu vanotaura matauriro nemaonero akasiyana siyana. But nhasi ndauya ndine imwe engo yenyaya isiri kwanisa kunge ichinzwisiswa nevanhu ipapapa. Chatunga best case scenario if he accept a plea bargain. Anditi mamirire yakaita chinhu chimuri yeZimbabwe plea bargain outcome. Attempted murder charge dropped. Prosecutors may agree to withdraw the most serious charge if he pleads guilty to lesser offenses, e.g. firearm possession and reduced sentencing exposure. Instead of facing decades, he could receive a fixed sentence of 5 to 10 years with the possibility of part of it suspended. Concurrent sentences. If multiple charges remain, the court would order them to run concurrently, meaning he serves them at the same time rather than one after the other. Suspended sentence or fine for charges like pointing a firearm or defeating the ends of justice. The court might impose a suspended sentence or fine, especially if he shows remorse and cooperates. Rehabilitation focus. Judges sometimes include conditions such as counseling, community service, or programs aimed at reintegration, especially if the accused is young or has mitigation circumstances. Best case practical impact. Time saved. If he already spent time in custody awaiting trial, that period could be credited against his sentence. Public exposure minimized. A plea deal avoids the drawn-out spectacle of trial, reducing reputational damage. Family name protection. By resolving the matter quickly, the family avoids prolonged media scrutiny. Best case summary. Instead of risking 25 to 30 years or life in prison, Chatunga could walk away with a manageable sentence of 5 to 10 years, possibly serving less with parole or suspended terms. The plea bargain would give him a certain limit damage to his reputation and allow him to rebuild his life sooner. Ndo mamirira akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe. Inini most of the times nyaya idzi kateda tikadzigarira pasi katotoonesana kuti apa muri kuti munhu anonyura here apa komana kana kuti munhu anotase anobuda ndo chete pete chida kuti tionesane. Saka akabvuma dhiriri kairi zvekuti azorohwa life imprisonment 25 to 30 years mukati zvino zvakutaurwa zvino zvareduced vakutongonorwa rimwe skillful 5 to 10 years ari mukati zvirijizwa kana kutongonze mukomana akupiwa community service pamwe panoda kuti pabhadharisanwa zvinhu zvotomentera kumberi. And advantage imwe iripo ndeyekuti macases ake aya kana achinge abvuma iye Chatunga wacho hachatongwe achinzi achipedza kusurvive obvanzi right chitanga futi kunosangana neimwe nyaya uchipedza usangana neiyi chibva watanga futi kutongwa neiyi otanga kutongwa nemacases akadimburwa zvokuti anobuda ane 4 macases akasiyana siyana. Saka inenge yakungoiswa pamwe chete ponegotiatwa potauriranwa vanenge vakurumidza kuonera. Ndo zvakanakirawo futi mari ka at the end of the day kuti kana uchinge chiripo chibhanzika apana pekuti unoswera uchimbonetsekana kuti unozodaiso nemalawyers anotoziva vanozosha mari apa hatichaduswera tichitambisa nguva titaura kuti saka zvozodai tinenge tichida kutopiringishana nevanhu ava vanogona kutowedzera kuti tsamwira. Saka what is the best thing to do? The best thing inenge iripo ndeyekuti vanenge vakuti okay, let's sit down panapa titaurirane panapa zvinhu zviri kudiwa ndezvipi tichadai todai few things zvinopera zvakadaro. But muri yeZimbabwe without wasting much of your time anenzeve dzekunzwa anenge atonzwisisa zviri kuitika ipapapo kuti zvinhu izvi zvakanakira chii kuna Chatunga. Iye akangopleada guilty zvakanakira chii? Handiti
zvazvakanakira maakuzviziva than kuti aswera achiita nharo, because nyaya iyi akasatodaro haibudike. This is the way forward inoita kuti mwanakomana zvinhu zvake zvinge zvichiita se zvichiri murerukira. And the good thing is malawyers acho agara angwarisa, agara aonera kuti mukomana akinge achirerukirwa nenyaya iyi tinoda kuti tingodaura takadai todai zvotopera, vanhu vototaurirana. And futi inoona nyaya yacho mamwe maadvantages aripo ndeyekuti mukomana wacho wekupfurwa wacho wakatobudwa achatoziva. I don't remember kuti ndiyani akandipfura, hatizivi kuti chii chiri kuita kuti munhu azosvika pakudaro. Mamwe emaskillful on the issue yekunzi pfuti yacho haisi kuonekwa. Takagara taitaura kuti izvozvo hazvitadzise munhu kuti vange vachimutonga as long as evidence yekuti munhu akapfurwa iripo chete. Zvekuzonzi pfuti yake iswa kupi, it's a topic for another day. But one thing that I know kuti yakangoshaikwa vakomana vahombe vari kurarama nyika dzavo vega, vari muleague ravo vega. Dai zvinhu izvozvo zvakaitika kuZimbabwe kwedu uko, wotaura kuti yo hausi kuziva kwawaisa, wotonyarara, vakomana vanokushanda usati watoenda kukoti kwacho, unoshandwa zvekuti unoibudisa wega kutaura kuti aiwa ndakaisa pakati. But ndozvimwe zvomunongoona kuti dzimwe nyika oso vakomana dzingori dzimwe nyika dzekungoti ameno maitirwa zvinongoitwa unotozofila kuti hey amanaka proud, I'm proudly Zimbabwean. Zvokuti munhu anenge atoita mhosva yakaita sei anongoita anongotongonza saka yatoshaikwa zvotodai ungonza saka takuna kutonga kudaro kuZimbabwe kuti aiwa autombonotongwe bakuri kuZimbabwe vanoziva mabuditsira vanoita. In fact unoona kutozobudisa dzimwe dzongo wakatomboshandisa kumashuroko kuti uchitotaura zvekutoti chakati handisi kuiona kuti yazodai so aiwa uko vanoziva makumbirwa vanoita. It's not like kuti vanokuti unokumbirwa kana kuti unozokumbira kwaudza kuti ndine dzimwe nyaya dzandakaita apa chibva mangowedzera ipapapa wakutokumbira futi wega kuti ndakukumbira kunoreforma, ndakukumbira kuti kwanditwe zverehab. Like a lot of people now chavari kwanisa kungotaura pane issue yemukomana uyu ngoti iye pachake akutotanga kutochinja. Amene kuti chicha chiitika panzapo kuti anga ari kufana nzara here kana kuti chicha anga chiitika kana kuti anga ari under the influence of ameno macaffeine madrug ndakutonzi madragon maibata nyaya yacho kana kuti vamwe vanoti vanhu vane mari ka pamwe vanenge vachidya hupfu ati mauziva zvinodetsa zvinenge zvichitaurwa nevanhu kunzoko. But at the end of the day chakakosha chii kuziva kuti kesi yemukomana iyi ichange ichifamba sei, what are the advantages yekuti mukomana aite se anobvuma diri. Because ndakaona vamwe vakutanga kunyebedzera kuda kuziva iwe chakati iwe chakadai so akomana as long as usirimo mu courtroom memeka teerera abuda anenge abuda nemo anokwanisa kukuudza answer cheche. Zvese zvatingatoita tichitaura tazodai zvazodai zvinofamba so munokwanisa kuraise ma issues ma facts ese wa muchitaura matauriro enyu mune muchiita imemi handiti muchitaura muchidaidai. But ukatoona patutonzi harisi kubvuma zvo ringe richibuda ziva kuti nyaya iyo inenge itori hombe. And malawyers vaya vanenge vachitoshanda 24/7 kugadzirisa nyaya yacho kuti saka toita yekuita sei. Utoona kuti malawyer anenge achitoziva kuti okay saka nyaya iyi yemukomana yaaita iyi takamboita naningi kana kuti pana lawyer ningi akamboita akayohwina. Malawyers ese vanouya patable vogara pasi votanga kutaurirana vanotoziva munhu anenge ane mabest lawyers osvika pakunzi bail harisi kuzobuda. It's not that easy guys. Saka musanyanyisa henyu nyaya yekuitaura muchishandisa ruzivo rwenyu. Ndoziva kuti kune mamwe malawyers kune vamwe vanhu vatoti takatozvidzidza zvelaw takazodai so. But ama best lawyers havana time yekuswera vachiva vachikomenda nyaya dzakaita sedzidzisi pasocial media because vanoziva kuti kana uchinge wapinda mucourtroom zvatosiyana situation iri ipapo nezvounenge uchizosangana nazvo anenge atori ma1 ndo zvinhu zvinowanzotoitika izvozvo panenge pakutopisa. Vamwe vanotanga kuti hanze because vakomana vanenge vachida kuzoita zvimwe zviya zvekuti uda kurarama life uri mujoni muno muchida kuzvitawo nemari vanokupukuta kupedza mari yacho yese iyoyo munosheyana. Zvinotaurwa nevanhu zvinhu zvekuti hazvipere zvakawandisa. But let's see kuti nyaya yachaenda papi. Ndangokwanisa kuti ndiuye ndikuudze kuti zvikadai so zvinogona kufamba mafambiro, zvikadai so zvinogona kufamba mafambiro aya. Aiwa munoziva kuti panapa ndokubasa kuti tirambe tichikuzivisai mamiriro anenge akaita zvinhu nemaitikiro anozoita zvinhu. But ndisati ndapedza ndisati ndaenda muri yeZimbabwe ndibvumidzeiwo kuti ndishandise mukana wokuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti kune company inonzi Education Research iyo inova company inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kuzviita kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit
usina study permit handiti chinodiwa kuti unge unacho ipapo passport yako. Even to those who are outside South Africa, uchida kuregister company mu South Africa munomu usina permit nekuti wagara utori kunze kwenyika, pamwe uri kutotizawo kana hondo dziri kutoitika kune dzimwe nyika dziri kunonetsa but uri kuda ngoti iwo ma companies ako nezvinhu zvako zvisaparare, wauda kuto venture into something new kana kuda kutovhura another company in South Africa, as long as zviri zvekuregister ma company mu South Africa nekuvhurwa kwema FNB business accounts, batai company iyi inonzi Education Research, vari reliable and affordable, vanobatika pane nhamba dzavo dziri kubuda pa flyer apo idzo handiti ndo pavanowanika ipapo, ende vanokubatsira anytime uri kwauri vari kwavari. Hautoziva kuti iwo uchitoita dhiri racho, wakutoziva kuti minus transport costs zvokuti ndizotanga kuzotsvaga kuti ndoda kudriva mota ndiende kuma offices avo ayewa nationwide, vari kwese vanokubatsira. Taurai navo mukoma Owen uyo kana uchitoneseka nekutanga conversation ndoti ndanzina client muri kuregister ma company nekuvhurira ma FNB business account, ndibatsireiwo ndinofamba sei uone kuti zvinotora nguva here unobva watobatsirwa ka1. Saka garai mavabata panhamba dzavo dziri kubuda pa screen app idzo.